There's a prophecy yaitwa pamusoro pa Sir Wicknel kutinzi vachawirwa nedambudziko mumazuva mashoma ari kuuya. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe nekuhita notification button kuti pese patinoposta muve the first people to know kunyaya dzacho dzakawanda naye veduwe. Saka kwanyorwa tsamba kuchinzi ndisvitsireiwo kuna Mr. Wicknel is anonymous. Ndakarota vaita accident 3 days ago but vanga vakuvara zvakanyanyisa. Kumeso neside reku right pachest vachibleeda zvakanyanyisa. So ndakasvika pavaiva vakarara pasi ndikabvarura mucheka wehembe yandaiva ndakapfeka ndikazama kusunga pachest paibuda ropa rakawanda. Ndichinogara pasi paive pakaungana vanhu. Wicknel akati, "Ambuya, ndokumbiraiwo kubata mwana wenyu." Ndakamupa, then akatanga kufema zvakanaka. Ndobva pazosvika benzi yewhite ichimutakura kuenda kuhospital. Ndobva ndapepuka. Saka dream iri ndo ratumirwa kuchinzi Sir Wicknel vakakuvara zvakanyanyisisa mudream umomo. Ende vanoziva zvekududzira ka vanoti ivo pakauya zvinhu zvewhite, whether munhu akapfeka nguo chena kana iyi kabenzi yewhite iya iri kutaurwa iyi, kunogona kuva munhu akutofa akutopinda muafterlife. Zvinhu zvacho here ndo zviri kutaurwa ka. Ivo Sir Wicknel munhu anoita zvechipostora, ndofunga pavachaona nyaya iyi vachabva vanzwisisa kuti shoko riri kuedza kuiswa kwavari nderekuti chii. Mukomana ari kucelebrata new Rolls Royce yake, ari kuti iye aisa paside $450,000 yekudeclare mota yake kuzimura. Ari kuti mota iyi yakanyorwa kunzi munhu ndo zita rake chairo chairo, nekuti vanhu vemuZimbabwe vaneta nekungoona kuti chivhayo. Saka ati this time mota inenge yakanyorwa kunzi munoda ani, isu tinoda Jesu. Ndo matauriro ake. Vazhinji vari kuti kune GoFundMe yaRuth iri kuitiwa. Dai ka Sir Wicknel vaisawo mari, apasudwa mari yakawanda 30,000 chete, asi chake kutenga mota zvakakosha achizvirega. Veduwe.